I'm a woman aged 37 from Gutu. Ndakamboona uroyi asi uyu handiuziviwo. I dated this man anga akati kurei kundidarika. He is very rich and he owns businesses akawanda. He asked me to visit him and I was very impressed. For the past 2 years I have had 4 miscarriages. Ndakaenda kumaprophets ndikapiwa munamato. Zvikanzi ndirare and ndicharota zvese zvinoitika ndakarara. Zvandakaona nini ndakapererwa. Munhu kuchinja kuita gudo. Kutanga kuchema semwana mudiki. After that ndakadzokera kumuprofita uya akandiitira minamato. Ndakashamisika paakauya kwandiri achiti ane confession. Murume wangu uyu akabva andiudza kuti miscarriages aya andaiita ndiye aizvikonzeresa because he needed fresh blood for sacrifices. Ndichitaura kudai he is mentally unstable. Ini uroyi ndinounzwa asi ndakapererwa. And I told myself kuti murume ane mari handidi zvangu.